hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Pano paita bongozozo chairo nyaya yedzimba dziri kunzi kuvakirwa mawar veteran dzakonzeresa noise paZimbabwe. Iko zvinezvi ndogara ndichizvitaura kuti kungosapotawo vanhu ava veZANU-PF dzinongoriwo nharo. So kana uchiziva kuti iwe uri panapa unodedzerawo kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikane. Dzimba idzi dzanetsa vedu dziri kunzi zvikwere zvehuku. And the funny thing about dzimba idzodzi inyaya yekuti neukwere hwadzo neuchipa kwadzo neudiki hwadzo parikubva pakatwa a ribbon. Can you imagine that? Kukata ribbon pakanhu kamba kadiki diki wakatokatarisa unoona tokaweka uri papa kuti kamba kakavakwa nemari yakadai so potori pamutoona kuti akomana ende tarisa dzimba dzacho ongeswa chipuranga chikangoda chekuti mhepo inongosvika ichingotora. It's an insult. Vari kunyatsodzikisira mawar veteran edu vakatirwirira nyika. Mawar veteran, you have to do something. This is not right. And I think this year I have to start a program where I will show people kuti dzimba chinonzi imba chacho chi kuti vanhu vaone exposure, vanyatsonzwisisa zvinhu zvetichitaura, because most of people be like aiwa unongotaura taura munyatsoratidzana kuti right kana tataura kuti at least munhu ukaonawo something like this ukaonawo zvinokwanisa kubatsira. Because vakuru vedu vakangovharwa. I understand kuti ivo avakirwa anogona kuappreciate nemoyo wese. Why? Because anogona kunge ari kutobva mukamba kake kehuswa kadiki obva atotanga kuvakirwawo imba obva atoti ndawana imba yemazen'e. But this is not right. After makore ese aya pawanikwa independence papera hondo, mureva here kuti makore ese iwaya 40 something hapana here zvimwe zvaikwanisa kunge zvakaitika kana kuvanhu ivavo mafamilies avo vana vavo havakwanisi here kunge vakamekawo mari yekuti vavakire dzimba dzavabereki dzimba dzavo, havakwanisi here kunge pakawanikawo mamwe mabenefits ari better pane kuti vanhu vozoitirwa zvinhu zvakadai so. Now regedza nemotiradziga necomment section vanhu vari kupopota vakomanaka right. Fadzai maire ndiyatotanga zvikanzi right fine mavaka chirugwi chehukuka maakunikirina maakuisa karibon ndekechi right. Maybe chirugwi chehuku meant to hookwink the war veterans. This is insane to be honest. Pari kupopotewa zvimwe zvacho unopererwa. Vanhu vakuru vavaka chirugwi chemadhadha saka ribbon ndeyeishua kwanai mese kuZANU-PF kwenyu ikoko ndomu zvikutaurwa nemumwe mwari kuti kwa karoom kesecurity guard yepagedhi ako kanoiswa ribbon kunzi imba yemuwar veteran akasunungura nyika. Chai ZANU-PF is too playful. I think zvindotori nanezvi kwatona katomboisirwa vanotisimbopuwa rice vanhu ivavo kutonzi share nerice masaga takazviona vanotisimbopuwa zvimwe zvinhu zvekutoti unotoshaya kuti vanhu avabohere utonzi kana kuti tikupai tumbeu kuti mubone ningena gore rega rega tikukupai mainputs. We understand, but tikutaura kuti nyika yakasunungurwa inofanira kudarika paextent iyo kana mada kubatsira vanhu pochinatsotoonekwa kuti vanhu vari kutobatsirwa zvemashuwa kwete kubatsira kunenge zvineka kuvhaira. Saka alright kana mchinge mapa vanhu tumba tokadaro makamera ari kuenda unotsvage chimedia ari kude chiikoko, it's better kuti mawar veteran acho azongobuda chiti takavakirwa tudzimba kwete kuti mobva matoenda muchinokata maribon. It's unacceptable. But anyway, mhuri yeZimbabwe, where am I to judge them? It's up to you. Tell me what you think in the comment section. Number ndakutosiya futi pa screen kune vanoda kukanda ari maaudios. Vachitaura anything, comment about anything that is happening in Zimbabwe. We are the voice of the voiceless. Saka ukasenda rako voice tobva tarikanda pa platform nyika yese yonzi. Sare makateerera audio ri pana muzondudzo zvamukufunga. Vana veZimbabwe, ini ndichada kutaura zvishomanene muchandiregerera palanguage apa pashona apa because amendebele ndini Dr. Khumalo Pankaya apa. Ini chandinoda kana kuti chandinokumbira tofunga vanhu veZANU munozvinzwa, especially kuvanhu veZANU, kuti isu ansa yedu minduro yedu toiwana rini? Isu ansa yedu minduro yedu toiwana rini? Because tiri kurwadziwa ende tine chironda chisingaperi nezvamakaita zvegukura hundi, chironda chisingaperi. Saka inini, this message is going straight kuvanhu veZANU
kuti chaizvo izvo moda kuti tife tisingazivi kuti makavurayirei mafamilies edu, makavurayirei madzisekuru edu, makavurayirei madzitete edu, makavurayirei vanagogo vedu. Hazvisi kutaurwa izvozvo, tozviona zvageza zviri right. Tine mafamilies evana vakangokura vasingazivi kuti baba vake ndiani, apo baba vakavurayiwa negukurahundi. Isi takangotongokura tichingoziva kungoti iko sekuru vakavurayiwa, gogo kana tichibvunza zvinonzi sekuru vakavurayiwa navamwe varume vainzi ndivana sadza nehuku. Vanzi varume ivava vaingoti vakasvika pamba zvikanzi toda sadza nehuku. Saka musi wavakauraya sekuru zvanzi huku dzanga dzapera, huku dzanga dzapera. Saka vakauya vachiti vanonzwa nzara. Gogo vakati ndobika mose vanei, zvanzi toda sadza nehuku. Sekuru vakati huku hapasisina. Ndobva vatanga kurashira sekuru mudhiramu. Zvanzi gogo vaitobika doro. Zvanzi kutora bata sekuru nomusoro mukati mudhiramu munobikwa doro imomo. Kwandiko kufa kwakaita sekuru. Vamwe vakarepewa, vamwe varipeko zvino havana meso, vakabviswa meso. Saka zvinhu izvozvo kana ndichibva sei mufamily yakadero, kana ndichishangana mubla wayo, I feel shame. Right. Ndinofila sei kana ndichisangana nomunhu anotumira amai vake kuHarare. Inini handina vabereki, iwe uri kutofara zvako. Saka zvinhu izvozvo ndizvo zvinoita kuti isu navanhu vechishona tigare tichirwa. Ende ini handina tribalism, because nditotaura zvinhu zvindichitaura ndichishona. Ankhulumi ngesindebele, ngikhuluma ngesishona ukuthi bezvevona lava avabulala abazali bethu, kuti sizwe ukuthi kahle kahle ababuyi kuzeapologiza, ababuyi kuzexolisa, abadzoki kana kuzombokumbira kuregerera o kana kumbozotora kuti alright vanhu vese vakavurayirwa vabereki, uyai tivone kuti tingaita sei. Maybe vagone kudzidzisa vana o vagone kuva compensate hawo semhuri yakaraisikirwawo. Saka mubvunzo wangu ndokuti wangu chaiwo wandinobvunza kuti taiurayirwa chii, ende ansa iyo hatisi kuiwana. Ende munhu anga akakokera mugukurahundi ndiani? Ndiani akadeploya masoja, wakadeploya vanhu ivava vakauya vakazoita zvinhu izvozvo? Waiva pamberi ndiani? Wakaronga zvinhu izvozvo ndiani? Tikumbira kuti ivanhu vezani mutiudze. Kana ari Chiwenga, auye Chiwenga kunana Nkaiko, auye kuzotaura kuti ndini takatuma vanhu kuti vave vazouraya. Tomubvunza kuti waizviitirei. Kana ari Mnangagwa auye akabuke sizwe kuti kona sasioneni ezebulale abantu vesindebeleni kabuhlungu kangaka. Tine chironda, ende zvinhu izvi hazvingamboperi mushe. Hatidi kuudza nhema, hazviperi mushe. Ende those people, chokwadi chakanaka, hatidi kuudza nhema. Hatifari kana tichisangana navanhu vanobva kumusoro kunana Murera, kunana Mutare, vari munana Cholocho, munana Bulawayo muya. Hatifari, but asi toziva kuti nguva ichasvika. Kana muchidzinga vedu kuHarare ikoko, nesuwo tichaona plan yekuti iko kuno nesuwo toda kupinda. As long as tisingawani answer, as long as tisingawani answer, zvichaita kuti isu new generation yedu tiite plan yekungoti alright, veHarare vadzokere back kuHarare kusvika taziva kuti iko
akaita zvinhu izvozvo ndiani? Because ukada kutarisa iko zvino Bulawayo yazara vanhu ikoko, saka maitiurayira kuti muuye kuzogara Bulawayo, maiurayira kuti muuye kuzotora maindastry ose akatorwa ese, muna maindastry ava machechi muBulawayo uya, madhandopu zvese, vana Hunyana zvakatora zvese zvavako Harare. Saka maitiurayira kuti mutore maindastry, maitiurayira kuti mutore vanhu venyu, vana venyu ikoko kuHarare kuti vauye kuzogara muno muBulawayo. Saka toda kuziva kuti maitiurayira chii, ndiko kuti tigone kuwana peace nana brothers vedu vana sadzani huku, vana sadzani huku vari muBulawayo, vana Mukoma. Pane zvino hatina peace nana Mukoma, because patinosangana tinoclashana, taka toda kuti tibvise kuclashana ikoko. Saka tinoita sei vana veZimbabwe vanoziva nyaya iyi? Tokumbira mutiudzewo kuti chaizvizvo toita sei kuti tigone kuporavo mumwoyo, because iko zvino hatiri kunyepa. Mungationa takanyarara, ichapera iye hondo yagiza. Nesuwo yedu toda kutoimutsa yekuti isi takaurayirwa chii, kusvika vanhu vezanu tinzwe kuti vanoti kudini. Iko zvino yava kutopindirwa nesu youth. Handivadhara makavarova, mukavapedza, mukavavhundutsira. But izvizu tava kuda history yokuti pamba pano hapana sekuru, hapana mbuya, hapana chii. Vana vamagandaka vakazara kunana Nkai, kunana Cholocho. Chitorai muzotora vana venyu, because vana vacho vari kutambura. Vanodamwa Khumalo, vanodamwa Dlamini, asi hatizivi mutupo yevana ivava vazukuru. Unoona, mimweya yana bambo vavo yaifamba ichiuraya vanhu inonetsa. Vakatisira chironda chisingaperi, mutisira vana venyu vanotinetsa. Makatiurayira madzisekuru nehama, vana mbuya, vana sisi, mukarepa, mukabvisa vanhu maziso, mbudzi mukadla, huku dzikadla, mombe mukadla. Saka hatina chinhu, tiri kutozvitamburira. But Zimbabwe iyo zvaizvioni, vanhu vezana vazvioni izvozvo kuti dai yava vabudisa program yokuti hatiendei kuvanhu vakaurayirwa neBhuku raHundi, tione kuti tingavapa chii, vana vacho tingavadzidzisa, tingaita sei kuti vaende kuchikoro. Havadzidzi, unodzidza sei usina mubereki? Mubereki akadliwa nezano. Hati haiperi nyaya iyoyo, haisi kupera.